Say guys for the people, yeah. Baba Simba vapo vasara vachigadzira rodhi uko amaona zvikuitika unozotobva takasuka mota pano taisuka tadaikwesa mavhiri angu akutopa matreza hambozviona ndasvika panhu ipapapo ndiri kunyura ndosvika ndichidzokazve ndiri kunyura awazviona kwese uku kunyura kwandiri kuita uku panhu ipapo Sabasimba ndipo vari kuzama kuti vamboisa matombo vaonoti handingagoni kuramba ndichinyura here saka apa semende dzedu dziri kuramba dzichiuya dzimwe dzirapo dzimwe dziri panapa idzidzi then muri kuona foundation yedu apa paya vabva kumberi kwese takati kuita 3 rooms takanga tichaita 2 rooms bekutanga tikazoona kuti 2 rooms hadziiti nenhau yekuti pane mwana mukomana nemwana musikana saka tikangoti izvo ndikuita 3 rooms but 3 rooms dzedu design yacho takakuudzai kuti tiri kusiyanisa nemaitiro ataisingoita is something that's gonna be unique from what you used to see but uya kuno maisimangu achera mvura zvavo apapo apabatsirwa nemwe mudzimai wekuchechi kwavo zvakare then wauya panapa sadhoo redu richapinda apa madhoo edu ndeemukati hamozviona sorry zvenyu sasa uiona tambo iyi haina kuafekta saka vari kuvaka chifoundation chedu kuti vagokwanisa kuti chiise mudenga mozviona panapa nzvimbo yedu pari ware vane advantage yekuti ruware rwoga ruri muzasi umumu saka havana kukwanisa kuramba vachidzika zasi because mabwe oga oga so that's an advantage kwavari hamozviona manje zvimwe zvezvunhu zvatoda kuekera ndakabata mavheji atoda kubika nekamukaka kandatenga kuti tigorya zvemanheru ini ndotoda kurya sadza rezviyo nemudumbu mangu saka ndoida zviyo rewhite handiridi saka dambokuradzai ndichibika sadza rangu rezviyo icho hamozviona maisimba havasi simati vangu vachera mvura izvozvo ndatovamisa kuti vadzoka vasiya mabhaketi avo koko vachera mvura vambenge vakachena masikati dai mavaona mamaenda kuchechi kai vangu vakachena vane dhirezi ravo rekuchechi kungoti ndandichiinda kumutaundi kunotsvaka muriwo because kunoku zoti vakamboti ngavatsvendera vatsvaga mavheji vakamashayiwa vakatotsvaka makebheji patakaenda kuchimutaundi ndobva tava nemakebheji saka tingati kebheji masikati kebheji manheru saka ndazonowanawo mavheji aya but vari kumadhura kunoku adonnowa saka ndobva ndatichirega ndise nechimukaka chedhora mavheji edhora chimukaka chedhola wozongodzikisirawo kuti vanhu vese vakwane saka guys kana varipo vanonge vachiti ndodawo kukubatsirawo nemurivo guys nematibatsira nekuti kuno hakuna murivo nyangwe mubora machoni kunoku mahwani muchacha wakatotsva gusha hakuna nekuti dai takwanisa kuekera kana ari mabarwe ndokunga mabarwe avo akutopera vakanga vanawo saka tikazoramba tingoti teki nemabarwe avo munda tinovapedzera vogoshayiwa ekuzogasa mangwana kuti vanhu vakauya kuzovaka vakatipedzera mabarwe edu zviriko ndinozviona zvitina ndo zvatakamirira kunzwa kuti mangwana zvichasvika here mokuona kuti zvitina zvedu zviri kufamba manje ndozviona manje then right ndichiri ipapo ndamboenda kumbonotasatasa kuti ndichitendera ndakunzwa kuti zvinhu zvedu zvatiri kuda next panapa zvingatipa zvirikuda mari uye kuti chii next chatiri kuda panapa madoor frame nemawindow frame so madoor frame acho ari kunziwo the cheapest ndo ma18 because tati tikatora ma25 ana achidhura anozviona so door frames 18 sesati 18 times 3 saka napana vanenge vachiti ndomira nedoor frame rangu 118 zvakanaka ndomira nemadoor frame maviri rangu $18 zvakanaka ndo hatiri kuda ndokunga next panapa semende ndichangora machingonotora chiuya nadzo kuno because like I told you kuti transportation yachoni kuti ndiiwane kubva uku vari kuti ma$3 bag 1 saka that's times 3 times maybe 5 bags imari andori mamwe mabags saka ndiri kutotakura mbichana ndichiuya nadzo I think madziona dzimwe dzo dziri apapo idzo dzatatoya futi nadzo dzimwe ndo dzikumusoro dzimwe dzatoshanda saka ndikuramba ndichasei ndichingotora mbichana kusvika ndadzipedza every day hamozviona then ndobva ndati chi mawindow frames because isusu tiri kuda kuti
space yedu iti kurei yeichapinda mawindow frame nenhau yezvitina. Saka tatambofunga kuti pafront apa pakapinda ma-ND4 FIR zvinogona kutibatsira kumasides kopinda madoko. Ma-ND4 kana varipo vari kuda, ndaisa choice yezvinhu 2, varipo vari kuda nekumira nekuti 1 window frame ndoda kuti ringe richipinda ipapo 1 re-ND4 handiti rinenge rakanakawo zvakare nedesign yedu roita $45. Ndatendera ndichikombera kwakasiyana siyana $45 riri 1. ND4 handiti kana kuti 12 penny. Saka tafunga kuti timaise pafront ma-12 penny. Saka iwo kana ari 3 ma-ND4 that's 45 times 3 epafront chete. Kumasides ndobona ndambonga kuti maybe tinogona kusama either ma-9 penny kana kuti ma-6 penny ekumasides ukuku oita madoko, pafront oita makuru. Ndo pfungwa dzangu dzandinadzo, handisidzire musoro rebabatani. Kana kuti torega kusama ND4 toisa ma-9 penny, but ma-9 penny hana unyazonditi, hana uzondinakirei. Saka tachiti kana ari panenge achindoda kuti 1 rangu window frame otsveta apa, 1 rangu window frame otsveta apa, inini pati yangu ndiri kuitawo zvinhu zvimwe zvatenga ndisati ndauya kunoku ndiri kututa ndichiuya nazvo. Hambozviona zvinhu zvandiri kutaura ndezvekumusoro kumberi uku zvakaita sema-window frame nema-door frame zvikatanga kusvikawo zvakare izvozvizvi vanhu vachiri muvhumu zvinotibatsira so that tisazodhileya takamirira kuti ma-window frame machii zvinogona kutibatsira. Handiti maiyekera. Then toenda pamadhoo hawo ndeyekupedzisira, but ndangoti ngandimabvunze rekuzhe kune rachinzi $20 $25 kuti anogona kudhura, saka tirega tigoenda kune $20 riri 1 riri dhoo. Then yemukati 1 riri kunzi $19, saka ari maviri 19 times 2 madhoo aripo. Anogona kuti ndida kumanyira kudhoo ukoko ndonotora hangu ndotenga madhoo, asi zvinhu zvakakosha right now I think zvatiri kuda kuti zvitange zvasvika panzvimbo. Ma-window frame edu tinoda 6 nema-door frame tinoda 3 ndo akanyanya kukosha zvisingaiti pari zvino. Right, zvimwe ndakungotaurawo in case kuna vanogona kuti inini window frame rinogona kundidhurira ramukutaura iroro, asi ndoda hangu kumira nema-airvents. I think pava toda 8 pairs handiti toda 12 pairs. Saka ni 1 semende ndo akanaka $50 riri pair. Saka $50 times 12 ndo ma-airvents. Marata ndakambomataura zvakare muvidhio yazuro 1 riri kunzi $13.50 times 20 atiri kudaya. Mapuranga ari ma-114 taiti tikuda 7, 1 ranzi $11, tying wire 1 yanzi $3, saka tangoti 3 times 3. Right. Then vakati ma-nails ema-IBR 1 iri kunzi $5, saka ndati 5 times 3. Right. 4-inch nails 1 packet iri kunzi $2, 3-inch nails 1 packet iri kunzi $2. Then oxide 1 packet iri kunzi $1 times 4. Ndo zvimwe zvezvinhu mapendi matinders nangogara nangoisawo padivi, but zvinhu zvakakosha I think kuti ndikwanise kuzviwana as soon as yesterday. Ini ndichituta zvimwe zvinhu zvatakapechesa kudhara, ma-door frame 3 nema-window frame edu ari 6. Tikanga tava nawo iwayo basa redu rinofambawo zvakanaka. Inini semende dzangu idzi vari mukuona kuti ndakatanga kuuya nedzimwe 3 ndikapinda nedzimwe 3 vachifuna kushandisa dzimwe ini chingonotuta chete. Ini chingonotuta chete. Ndichingonotuta chete. Hambozviona. Ine mare maiyekera. Asi dumbu ndo zvashata vanhu vaMwari. Vaya vanoda hangu nyango kuti isiponza nechikafu. Hai, tingakuwana magirini kuno. Idiet yakanaka zvayo atiirambi. Asi hey, vanoguma vatsamwana babatani. Kuti sisi makatiunza kuno kunofura ino. Wana hukwa, havana kana mbudzi. Hambozviona. Vanongototarisawo kuti zvino zvichafamba sei. Vakambobudisa howa zuro. Vamwe howa vanenge vasingazozivi kuti howa itype ipi. Pane vamwe vasingaryi firifiti, kuna vamwe vanorya nhedzi zvakaita sesu vamwe ati nhedzi nyangwe ndikabikirwa sei ndakaikonywa ndiigoniwa. Hambozviona moyo unomira kuti tugu. Saka unozongoguma watarira kuti ndodii, haungazoseve hako nemunyu unoita plan B, asi ndo zviripo. Hambozviona manje. Ndizvo here maeke. Right, ndaya yenyu kumvura kwenyu mukazonda kunonoka. Vakomana ndo vakanaka, vanofa masoro avo. Ini yangu
yangu yakasara nababa Farai ndakatokangana kuvatorera zvangu nokuti ndindatambura foni yangu ine 3%. Hambozviona manje ndakutochiva vana baba Ekela vanenge vachiridza marekodzi indakavatarira ndakavatarira guys ichi chimuvhe bhochera changu ndandikati ewo ndatambura right pana hauze kuvata tira zvedu zvakuamwani inondichaita sei ndatova nestress dai uyu akasati disappointa munhu nazvitasara nekutsvaga kuti zvimwe ipa ndiri kungofamba ndichitsvaka muvanhu kuti hakuna here une zvimwewo zvimwe zvaanazvo kana 1000 hakuna here nezvimwe kana 1000 vanhu vese vangoti hatina ndiri kunamata nezita raJesu kuti ndiwane zvimwe zvitina guys because right now I'm stressed, I'm so stressed because handisi kundozviwana kunani zvimwe zvitina nokuti isusu right now we can say kuti ne 3000 zvakati kwapechesi kufamba muvanhu uku kungofamba because kuda about 1500 hino vanhu vacho vese vanongoti hatina ndichangu handigive up handipo give up kana guys vari kundiona uriko munhu anoziva munhu ane zvitinhawoka ndibatei please ndibatei kauda kutengesa zvitina zvako uri kudhuze nekwatachi kuno motibatavo please yango ne 500 zvogona kutibatsirawo izvozvo basa redu rifambe ndosaka maona tiri kutakuta option yemazigwindo frame makuru kuitira brickwork yedu isazotigwadza nenyaya yekuti kushayiwa zvitina izvi zvikatopera izvizvi nezvozvozvo kurava kuti tatogara pane zvimwe zvikufanira kuuya mangwana hopefully munhu ari kutisengera haati disappoint then apa hamona macamping tents aya egore riya rekubet bridge amakatisiponza mashemarians ndo ari kuno zvakare aya saka boys riri kuvata pano pashi vanoisa tende yavo pasi ipapa hakusi kunaya saka vakuti aiwa kana kwazotanga kunaya tochigadzira musasa nematende edu eblue aya vakaisa pasi apapa inini manje musi wekutanga ndakavata mumota ndamachigwara nehope guys ndasikazoti hope dzinogwarisa kugwara kuti semunhu wakarohwa ndakarwadziwa musi weyo ndikati bodo ini varimeka bhozi vangu vavata muno mandai kuratidzai muya vachiita sei vachigadzira vachisakura chingi kasakuradzai ndichakuradzai video right ndo mangu imomumu ndakati aiwazve imi chibudai muno indopinda muno imobuda pazhi rekuti ndakazvikoniwa ndakazvikoniwa ndakagwadzwa nehope musi weyo ndakazongosora ndingori zombi chairo saka inini ndiri kuvata munomu boys ndobva ndabuda pazhi sasi zvinhu zvedu tichingoisawo munomu zvatire zvakakosha hembe chichi tinoisa muno hembe dzangu dziri mumasaga iro nguva yandandakapfeka tataaone saga iro because ndo mune hembe imomo guys ilife hereyo guys for the people that's not life hausupei saka hembe dzangu inini kumaprojects esa ndofamba hembe dzangu dzedziri mumasaga hamozviona because saga ndionese kuti haritori space yakawanda mumota patinouya guys mune makazara muzvimota sati ukaisa saga rinotsindirika haunozviona manje saka ndo zviripo so apa vanhu panapa ndo patinoshirashira ichi chihamena chipoto chamaekera ichi ndikuda chine murivo ichi chivaisa chiko kasavhura chipoto chacho hambe chamai uyu guys hamene kuti vakachiwane pasi vakagadziriwa icho chipoto chakauya namai vekuchechi iyi ndo imwe poto iyi asi ini mazivira ndinosiita hangu uchibika sadza rezviyo haidi mvura kutanga yapisa sezvizvi according to experience yangu ndibatire uyu mukaka unoda kuita panotonhora indoda kudya nemukaka amavheji anga ndondichaisa kaiswa mvura muriwo mukaka ichi ondisirewo mukati mupatenda mupe anoukanda mudhiramu indanoisa mukaka wemudhiramu